Pane karunyero kupe kakatenderera ende kachiri kungotenderera kekuti Hope Weching'ono arikuda kurana kuti aite president pa 2028 parikunzi ndiye arikuda kuhijacka momentum yese yaine vanhu yeopposition. Anonzi iye ndiye arikuda kubva aita se angojambira ipapo since iye kubva paakapinda achingoita zvinhu zvake zveujournalist ndiye ari kungorira pamajournalist ese muZimbabwe. So akangoona kuti semunhu aane following yakawanda anogona kungoitawo something kana kuti anogona kungofarirwa nevanhu. But panapa nhasi tiri kuona response yabva kuna Hope Weching'ono achipindura nyaya iyoyo. Ari kutaura kuti today I received a call from an SABC television producer asking me about a 2028 presidential campaign that I'm supposedly working on. I want to make it categorically clear that I have no intention whatsoever of running off the presidency, and I'm not working on anyone's presidential campaign. No, I will be doing so for 2028. Anyone who tells you otherwise lying to you. You should treat them as such. I have verified social media handles that I use to make public announcements about my immediate and future intentions. Don't believe what you hear about any plans if it is not on my social media handles, all of which are verified. I am a journalist, a documentary filmmaker, and anti-corruption activist. That is my tough and professional terrain. I have no intentions of being a political or working for one. I have said this countless times. I know that I have many folks who don't sleep day and night trying to destroy my professional reputation and are desperate for me to declare, and I'm joining politics so that they have a better chance to taint me. There won't be such luck for them anytime soon because I will never run for public office. We must understand that we can all do our bit for a better Zimbabwe in our respective professionals without going into politics. That is a choice I made a long time ago and it has not changed. Please be guided accordingly. I don't do frontline politics. I do journalism, filmmaking, anti-corruption work, and of course goat farming. Ndo response yabva kuna vaHope Weching'ono vachipindura kudedzera kuti inini handina chekuita nezvinhu zviri kutaurwa izvi, ende inini handitombodiwo futi basa iroro rechipolitician. Inanzi inini ndiri anti-corruption activist, filmmaker, murimi wembudzi, goat farmer, right, na journalist, full time journalist. Anzi ndo basa rangu inini. Zvimwe zvese zvamuroda kundiisa izvi vanhu vakawanda vanenge vatraya kundidonhedza nekusvibisa zita rangu kuzozvizonzi Hope this, Hope wapinda muthis, ende inini handife ndakashandira any politician kuti ndinge anga achizoachiever zvaanoda zvinoita mapolitician zvekushandisa vanhu zvezve zvokuti nhingi uyomire neni tiende mberi. Sanzi inini kwese ikoko handiko. Ndo response yabva kuna vaHope Weching'ono. Muri Zimbabwe ndo nyaya ndanayo nhasi ndakakubatira zvekare nhasi pachannel yenyu. Munozviziva kuti panapa ndinobata nyaya dzakasiyana siyana ndichikuigirai kuti munzwisise kana kuti muzive chokwadi chezvinhu zvinenge zvichingoitika munyika ine. So kana uchingotanga kusvika panapa iri first time yako ndanga ndichikukumbirisa kuti ugare wasubscribe, wokomenda, wolike, woshare. Ndoramba ndichidzoka nezvimwe zvinenge zvichingoitika.